Maria maga nzinjino kupai maga puwa gari yesu nesu. Ye kwa shiwa shiwa kama nipa $6 ndo ya kwa kwa kundika. Waso nipa $2. Waso nipa dola. Epe sira. E $4. Kwa tingu ya kente so nipa $100 kana na tenge sakona. Kande za maga mbona kwa miru wa Jeremiah. Pahasha TV Nyaya Sesha Ziri. Warufana kutuwa ende wa chitawa kutuzi shua na wea maiko kakumbura na Jeremiah ya chongwa ni nari na mambo makome ni nzira ya chocha iyo iyo pasina kuwa na kumkumu kwa waka jini kwa waka regekea tunokuwa kwa chindaru chitaza chiti umbo wa machi mimu urufoni maita mnyama urufoni yazo makaita ingesa pangu makatengi zanzu kumbu amusha ziwa pira sere kabe ya rasika foni yofu kau jaga balik cengke sofu, saka umbo wio ka body, ka bawara sika. Cece piri, mata ora ini mikuti, mune umbo, wamina wepa, adit, wepa zimbo bawa ija se, bawa ira rira. Umbo wio, wepa zimbo bawa ira rira. Uno kona kusawa no uremo, uno kwa no kwa no uremo, sendi rukudaro. Kwa inini nika norara ipa. Inini uo nika noparara upakarepo. Pano burite ile kuti jindara mambora karara pana. Apa burite. Saka sino neza kutitize kuti akanga karara ipa po di Jeremiah. Nda taura kwa naka nae. Apa mpa nae ndra isi. Sino neza kutitinya suburite kutitize shukwa chukwa na akanga karara pandiyani. Di Jeremiah. Chini chakati chikuwa za utiratiza zo shua kutu zo chokwa ni Jeremiah ane chukwita nukurara na mkazi wenyu inawema photos awai tora na waribai musamu kajinji kajinji nilo ziziwa kana rudoro wanyaso tutumira rudoro kana rwa tutumira wano kona tora na waribunyumunyu unu zainu zibunyumunyu zungi ya katoko no wano tora na waribunyumunyu. Izo zozo zatiratidza kuti hakuna murume womunhu kana kuti mukadzi womunhu anozonotorana mufananidzo akadaro nemumwe murume kana nemumwe mukadzi. Zvova zvabudisa pachena kuti zvishuwa-shuwa Jeremiah anga ane chokuita nemukadzi wako. Zvakanaka. Une rimwe remazuva here rawakambosangana navo kuchipirika kusendinai. Vari vaviri? Hapanai. Rimwe zuva rakambosangana navo kumvudu vari vaviri? Rimwe zora rakasangana navo kudhamuko kune madhamu mairi mahombe kakwatira mureti rimwe riri kutaurawo kurimwe riri uku handiti kudhamu rokuzasu wambosangana navo kudhamu rokumusoro wambosangana navo aka kadhamu kari pakati apapa taakuenda kucherunji wambosanganawo navo amba ishuru. Kalau pun zola tu saya dulu nak walau tu, tu dia masuk tahu tu zola tu kalau
And I'm going to go and get him. I'm going to get him. Ah,
wewe unichita mwana toyo muno garaza ndaje sinda ajira se pana bali ni wewe ndati muno gara tinango ndaje sinda wewe I'm going to go to the hospital. Sei makanda kuzvira mari steriki
imurumonyi mwinai akanga asinga kuima aiko sai saka yajire mai akanga ichitenga zvakawanda kupfuura ya maiko Matini makakonzana na Jeremiah. Makarara mesi. Kangani. Kantodarika. Shakanaka. Kufungidzira kwenu kuwa makarara kana kuti uwandu wamakarara na Jeremiah unogona kupfuura kagumi. Ungaitike mumazuva maviri, masvondo maviri, mwedzi miviri, mwedzi mitatu. Makatora nguwa ikati basi kuti murarikane pano kuti tende ati. Oktoba gore ripi? 2024? 2023? Oktoba? Ndoba tati Oktoba, November, December, January, February, mwapesera rini? October, November, December, January, February, March, April. Mozuno may go on a sea. Crowd for 7 months. And a party for the Bible Sipa Moon. And a party for Sipa Moon. When he has that one, he was named that day. I use those other days. Was going to have 2 months to make a night. Murugo Murugita say with the Rafa Murugita. All right. Dora Rafa Pay my name with Rana Varana. Tarana, yes, in another question. Maria Magan, Zinjino Kupai, Magapua, Maria Smith. $1,000 Mushija, the moon away. Rumoya, I think I told Ziva, Mustom Papuria, Mustom Seka Babuja, one of whom we are so meta. So I take a little bit of time. We never have done in Nagabum. We never have two. Am I without you, Mubasi, and I didn't need? Kazhinji kana tichidanana ini ndiri murumewo handina kungarikana ndaramo ndakatombodanana nevamwe vakawanda pamwe vamwe varimo muno mundu tonyaranga kutarisana navo kana tichidanana tinosvika pamwe pokunyatsoratidzana muviri wenu ndotobvisa zvangu mbatya dzangu tonobva tichiti kamuinini iwo uchibvawo uchiti kamuinini tichisangana patinosangana ipapo Zigozitika Zilitika. Father Zamakambo never knew what Jeremiah. Mune chimwe chiratidzo here kunze kokuona zvamungati mimi dare ringazive kuti hazvishuwa shuwa zvandiri kutaura inini ndiri kutaura chokwadi kuti ndakadana naJeremiah kunze kwokutaura ndengo yake nekuti zvekuchechedzwa varume vazhinji imomurumu three quarters zevanhu vari munomu samwe dzakatochechedzwa handiti chii chimwe chamungakwanise kutaura dare rineri chamunoziva pana Jeremiah kunze kwenhengo yake
Makambo batwa ni warume nyuri mwezwa. Kuwa nikizwa ni warume nyuri. Amunai. Amba angwara shakuti.